Makadii mhuri yeZimbabwe kumativi mana ose enyika kwamuri. Zita rangu ndinonzi Gokwe Chihoro. Vanondiziva vanondiziva ndiripo pakutaura uye kudzidzisa tsika dzedu dzemuno muZimbabwe nechivanhu chedu uye ndiripowo zvekare pakubatsiridzana neavo vanenge vaine zvinenge zvichivatambudza zvingava zvirwere zvese zvine mazita nezvisina mazita kwoitawo vamwe vanenge vachingonziwo vane midzimu iri pavari vane masvikiro awo anenge asiri kuzofamba zvakanaka anenge achida kusimbiswa ndiripowo zvekare pakusimbisa kwoitawo vamwe vanenge vachichema chema vachiti pane vanokumbira nechemwoyo vanoba nhubu dzinoda kurangwa ndinenge ndichidzirangawo zvekare nemitowo yakasiyana siyana inosanganisira nyuchi nezvimwewo zvakasiyana siyana zvekare ndiri ipapo kune vamwe vanenge vachichema chema vachiti aiwa gogo dai matibatsirawo tinoda kubatsirikawo nezveucherwa hwepasi aiwa kaichokwadi vazukuru zvagara kubva pasi chigare mutsika dzedu dzechivanhu wese anenge afunga kutora hucherwa hwepasi anototi anange nekuchivanhu chedu nekumadzisahwira votaura nevaridzi vematunhu zvinhu zvojeka zvofambawo zvekanaka nhasi ndiri muchirongwa spiritual highway aiwa ndinokutendai ndichingoti vazhinji vari kubatsirika nekuda kwezvirongwa izvozvi zvirambe zvakadaro pamunenge muchida kunzwisisa munenge muchibvunza tichikurukura ndinokutendai nhasi tirimo muspiritual highway tiri kubata pamusoro penhau yemasari inova yadengenesa mhuri zhinji dziri kushungurudzika nekuda kwemasari vamwe vasingatoziva kuti chii chinonzi sare ndiri ipapo ndibva ndakutsanangurirai kana tarisa nhau yesare inyama inomera pamiri wemunhu ichikonzeresa matambudziko akasiyana siyana nyama inomera kunhengo dzedu dzakavanzika ungave murume kana mukadzi unouya kusikarudzi kazhinji inongoya iri nyama vamwe vanoshedza masare ari pamhando dzakasiyana siyana dzatisingapedze kutaura nezuva rimwe chete mamwe acho anokonzeresa kuti kunobuda nyama uku kwatinorasa nako ndove uku ndokunobuda kanyama kana ari munhu wemurume vamwe vanoshedza vachiti kasana vamwe vanoti mapiles isare futi iroro kwoita sare rinobuda mudumbu rinonzi sare gono ane mazita sare gono iri ndo rinozoita kuti kana uri munhukadzi haumbofe wakabata mwana anozonzi anorarama kazhinji unongozvara mwana achisvika achipfuurira kana tichitarisa nhau yemasare masare anoiswa munyama yemunhu nevakaipa iri maki yokuziva kuti uyu kana ari mukadzi wespiritual husband yangu anofanira kuva nemaki kana kuti rupawo pachishona kuti azozivikana kuti uyu mudzimai wangu handiti akachata vanhu unopfekedzwa ring saka ivo vanhu vanenge vachiti maring evanhu iwayo ekuti munhu anopiwa sare kana uchinge wapiwa sare zviri pachena kuti uchange uine jambwa munyama rushavashava misha usingamire kuti kana ukaita chakanaka pamberi pemunhu unenge wakangoshoreka saka isusu ndosaka chikurudzira vanhu kuti garai makadya mishonga pachivanhu chedu hakuna sare rinonzi rinochekwa unocheka sare iro richifamba neropa rako kana waricheka mangwana rinongofundazve sare harichekwe sare rinorapwa nenzira dzedu dzechivanhu dzekudya makwenzi ende unoridya gwenzi kusvika sare iroro radonha rega risaoneke nekuti pamasare apa vamwe havatokwanise kumaona nemaziso avo enyama nekuti ritoriwo spiritual unokwanisa kurinzwa kana kuona muzviito dzimwe dzenguva unogara uri munhu anenge achifarira kukwenya kunhengo dzakavanzika nguva zhinji zvimwe zvezviratidzo zvinoita kuti uzive kuti une sare nekuti pane pamwe paunoti unokwenya woenda kuchipatara uchifungidzira kuti watora chirwere chepabonde izvo rinenge riri sare wasvika ikoko vanongokupa mapiritsi asi dambudziko iroro harigume zvinongoratidza pachena chena kuti aiwa isare saka kana zvichinge waona zviratidzo zvakadaro zvakakosha kuti ushanyirewo mamwe madzisahwira wobvunza kuti rinorapika sei nekuti pane mhando nemhando dzinorapwa nadzo sare kuri sekwangu kumatare kwaChihoro kana riri sare gonho tinokupa mushonga tokupa nguva yekuti haufaniri kunge uchisuduruka panzvimbo kusvika sare iroro radonha tese tichiriona nemaziso edu enyama saka rinodyirwa mushonga rodonha pasi vanhu voriona sare iri rinouya kunhengo dzakavanzika dzatinorasisa nadzo mbeu kana kuti dzavanorasa nadzo dzanoitisa tsvina kunobuda kanyama kana kapundu munoziva here kuti pane dzimwe mhopo chaidzo dzinenge dziri masare saka kana zvichinge zvadai ndopaunoona kuti unogara pabasa hapana promotion unobata mari haina chainotenga unogara nemukadzi kana muri kure nakure munenge muchiwirirana. Kana mava pedyo napedyo maakungogara muchivavana, sare iroro parinotanga kukuvava, kana wanga wapromiswa dhiri, dhiri iroro rakutotanga kutotsvedza. Kana wanga wanzi mangwana uya kubasa, mangwana unongonzi ai chimbomira, kana kuri kunzi chimbomira basa rako hapana. Saka sare iri rinoda kuti ringwarirwe nekuti kuvarume uku vazhinji vari kutambura naro asi vasingazivi kuti isare. Vazhinji vanoenda kunorapwa njovhera asi iro riri sare, nekuti sare rinoiswa nevakaipa. Sekutaura kwandaita, rinogona kuiswa, unoridyiswa wakarara, unogona kutemerwa senyora rozobudikira pa, asi kunyanyanya ikoko kunhengo dzakavanzika kunofarirwa nevazhinji ndokwarinofarirawo kugara ikoko. Saka sare rinogona kuiswa muchikafu asi richiiswa usiku. Sare harina parakamboifa rakaiswa pamharadzano kana kuti yaritsika masikati, rinotoiswa usiku wakarara, rozofuma rakudhivhelopa nenyama yako, raakuratidzira zviratidziro zvinoratidza kuti pane zvaitika zvakashunika. Kumwe kwese kwarinenge risisiri sare. Sare kazhinji zhinji rinofarira kunhengo dzakavanzika. Ukaona kazhinji munhu aine sare, chandinoziva ndechekuti anenge achishandiswa kazhinji nemaspiritual husband. Mweya iye inoshandisa varume kana vakadzi, kuti unenge uine mukadzi wako wemumhepo wausingakwanise kuona aripo pakungokanganisa, kana kuti hauzokwanisa kugara nemumwe mudzimai nekuti iye anenge achitoitawo shanje. Kazhinji zhinji ndopanowanza kutambira sare iroro. Kana uri murume, zvinogona kukanzisa matambudziko andataura iwayo, kana kuita dambudziko mukati memba yemukati, zviye zvekuti unenge uchingoti ukapinda muimba yemukati nyama dzinenge dzakangoneta, kana kuti nyama dzinogona kufamba zvakanaka, hapano pakunoburisa mbeu yekuti vana vazvarwe, mbeu inobva yaita yatepuka zvekusuruka kuita mvura. Zvimwe zvezvikonzero zvinokonzereswa nesari iroro. Ndingati chirwere chevakadzi vanoda varume, asi kuti pane mashave akadaro, mashave anoda kurasirwa kumapani akaoma, mashave akawanda. Munhu wega wega ane shave rake. Vamwe vane mashave ehuroyi, vamwe vane mashave echipfambi, vamwe vane mashave ekuba, vamwe vane mashave ehushavi. Saka iroro rinenge raashave manje ratakutaura nezvaro kuti rinokonzeresa kuti vaive rasiyana nesare. Sare rinotovaya kuti unotoita munyama kuti hapana murume anoda kusvika pedyo newe, hapana murume anozorara newe achizodzoka zvekare kwauri. Wese arara newe kana uine sare akutosviba mwoyo nezvako, haazomboda kunzwa nezvako zvekare. Zvazvinoita ndezvekuti pane vamwe vanhu vasiri kuroora kana kuroorwa zvichibva kune zvakaparwa nemadzibaba edu, zvakaparwa nemadzitete edu, zvakaparwa nemadzimbuya edu. Zvazvinoita, pane mweya uripo umwe unofamba neratinoti blood line, kuti kana tete vakafa vasina kuroorwa kana mbuya vakafa vasina kuroorwa, mweya iwoyo unogona kushaya pekugara, wadzingwa kunyika dzimu, wodzoka unotetereka pano, wochidzoka kuti aiwa ndakuenda kudzinza rangu. Zoreva kuti vanasikana zvinogona kunetsesesa zvachose kuti azonzi apinda mumba, mweya iwowo kana usina kugadziriswa zvakanaka. Zvekarewo kuparirwa kwandiri kuita nemadzibaba edu ndikokuti vanogona kunge vakatora mishonga yavo ine chekuita nemhiko neropa redu. Nhasi uno zvozomuka papera makore, papera nguva, pozowanika pozozikana kunzi panga pakarombwa. Zvozonzi kurombwa kwakaita uku, vanakomana vanofanira kunge vane vakadzi vezvikwambo, vanasikana varoorwe vanofanira kunge vaine varume vezvikwambo. Zvinhu zvinoitika izvozvo. Kazhinji zhinji tinosangana nenyaya dzakadaro mumatare, kuti vana vanodzungaira kana kuti kudzivaira vouya kwatiri, vapoterawo mumatare vedu, pamwe vosvika vobatirwa dare remusha rinenge richinzi kuda kufanira kuti ugadzirise zvemusha wenyu, kana kuti mune mudzimu uri mumusha uri kutaridza kuti vana varoorwe, kana kuti kune ushereketwa hwakaita. Mwana otya kana kuti kutaura kune vabereki kuti ndiwo nhau dziripo. Pamwe vabereki vanenge vachihwanda nechinamato, vasiri kubuda pachena kuti kune ravakabata. Saka isusu ndopare patinozoti aiwa ka, hondo inogadziriswa nehondo. Tinongoita zvatinoita kumwana iyeyo kuti vabereki vavo vanouya naye chete, vanotosvika pano kusvika dambudziko iro radini ragadziriswa. Hazvinei kuti wauya uri wega mumatare, tinokubatsira, asi kana zvichida vabereki tinokubatsira futi kuti vauye. Haumboswera uchivashedza kana kuvafonera. Tinoita zvatinoita, tinovafonera mumhepo kusvika vasvika pano. Chandinovimba nacho ndechekuti hakuna dambudziko rakaiswa pano pasi pezuva rogozonzi harina kundiswa. Kunyangwe dai ukatora zvakatora nguva, zvakatora makore, kana zvevamwe zvakamboita zvako, hazvingazombonzi zvaramba, unotoroorwawo chete.